ndakatanga kuona miss call ndimashati ako miss call yabva kupi ndopa ndazoona message uya mutorechi mumbe kupa mumbe 1 ndiye ndikafambira muye ndiye aramba chi mwana wangu ko akanditi ko tanga dziringani ndikati pamombe 5 kwasho yagara ari kahunu kokuda kuti dzikisira kota dzachisimba chake saka tichiona nhasi zvakuitika futi aramba mwana wedu marambe aita mwana wedu ndodzati achada kutotoona saka iri nhau yokuti kana munhu arambana nomumwe wake hapasina patichazoonana kana kuzomuendera mumba kwake atichagona kusvika saka dai ari munhu akarongeka achiramba mwana wedu ingotipa zvinhu zvakakwana tozoti tapedza naye mukwasha. Unotaura munhu anenge achida vakagara kudhara anenge akaramba munhu kudhara uzvinzwa anogona kunge mwana wako aigara kusvika kuzvara vana vese vakazvara akaita se akarambiwa kare vanhu ava havana kunaka kana vatora vanovana. Maidi madibatanidza tasina kuziziva ribatanidze mushedze wayo kudaro sedze mazengera adzoke nabhuru wake mushedze vese masamoni yanga apinda akadaro narakaimba racho nakaimba chezvara makadi ndo vakakuisa mweya chezvara ndimakafona here ndimakatara foni yangu ndakafona chitaura kuna mambo kuti maiti kudini nyaya mumbe mwechita ndakapuwa pamusoro yechangamira ndakatanga kuona miss call ndimashati ako miss call yabva kupi ndopa ndazoona message uya mutorechi mumbe ndobva kuti ako ndianiko ndobva vataura kuti ndinenge ndati alright maita kupa mumbe 1 ndiye ndikafambira muye ndiye aramba chi mwana wangu ko akanditi ko tanga dziringani ndikati pamombe 5 ndozoze here zvikanzi kumanga muchida ngani ndikandachida chi mombe 3 dai to mombe 3 zvinonzwika ndobva vakata foni changamira. Paura apa une mari mumwe mako mati une mari mumwe mako mari handinayo watipo paune ndiburisiro $10 mumwe mako Waya nani? Vanu vana gara yapa ndiwe mwana wacho mukomana gara zvinhu zvakatongwa zviri romwe hazvina kufadzai aiwa zvakatifadza asi kungoti pane zvinenge zvingoda kutaurirana naye mukwasha. maida kutaura nakuti kudi musoro chingamira mukwasha wedu pamashure apo vakambotinetsana nanzo dzedu vanetsana takazvindoratidza ng'ombe 2 mushamake ichi was 2019 ng'ombe dzidzi hadzina zuva dzazofa nechiwete kamunzira tsitsi kwasho yagara ari kahunu kokuda kuti dzikisira kota dzachisimba chake saka tichiona nhasi zvakuitika futi aramba mwana wedu marambe aita mwana wedu ndodzati achada kutotoona saka iri nhau yokuti kana munhu arambana nomumwe wake hapasina patichazoonana kana kuzomuendera mumba kwake atichagona kusvika saka dai ari munhu akarongeka achiramba mwana wedu ingotipa zvinhu zvakakwana tozoti tapedza naye mukwasha maziyanedetsangamira zvamukachadzwa kudare ndizvozvo here? Zviri right. Okay.
pamanoziva kuti mukuwasha wenyu chururudu mudare makazvitaura here? Ndanga ndisipo Changamire. Kwewe wakarega kuuya sei? Ndogara kurefu Changamire. Saka achashedzwa nani kuti anzwe mazuva okutaura? Izvo ndiye atishedza kuti ndiuye nizoshedza foniwa kuti ndiuye kuno ndobva kuseminari. Ndiye akushedza achiti kudini? akafonera baba vakanichuya kudare romukwasha repfuma yedu yakuwe ndosaka ndauya Changamire. Panzvadongo point yako it's 100%, but pano pamunokanganisa pakuti kana tatonga mudare muno munyaya kuonana kana kusaonana takuteedza mutemo. Mombe dzenyu muno mudare muno hatitaure zvamunofunga imimi. Mutemo wedu pandapinda muno mudare ndaitaura nyaya yekubhadhara kwepfuma kana kubhadhara kwezvikwereti. Muno mutinoteedza mutemo. Mudare tikakutonga kuti mombe 5 it's 5. Haubhadhare 5 kamwe chete. Tinoteedzera kuti uri kubhadhara sendo zvatoteedzera. Zvokuti imi munozopindura uyo muchiratidzana maemotions kuitana kuti nokuti ungefana kauya akabraibiwa nonyaya yemombe idzodzo hazvisirizvo. Muzvinzwa kuuya kudare idambudziko tinotokugamuchirai zvakanaka. Muzvinzwisisa? Saka munofana kuona zvokupindurana. Munopindurawo asi urafu asi mukuwasha wenyu. Mukuwasha wenyu ndiye akaramba mwana wenyu, ndiye akasafisa mwana wenyu, ndiye akakunyeperai kupai mpaka kupai mombe dzikazofa dzisina kusvika kwamuri. Maifana kunge makataura musi wokutanga ndo zvakaitika. Panotongwa nyaya yemusha usatambire kuri foni unofana kunge uri padhuze. Saka baba womusha next king yababa wako ndiwe. Nzuri totenda Changamire mashuka enyu. Zvinonzi nokudaro chete zitiri muChangamire zvinorwadza. Nhasi akunza chibage chino magurino. Aminotopa kutonga kwenyu Changamire padura. Kusa magurino. Ndo zvandiri kuti zvese izvo waifana kuita beki wakadzoka kuna mambo. Wazvinzwa? Saka handisi kushora dare. Ndiri kutiwo pamatongero amukaita ndinoyatenda. Saka ndakuchikumbirawo kuti paari iye mwana wangu uyu akauya kumba anombudzi dzake dzokurora kumwana wake dzakasara uko sati dzauya nohuku dzake dziriko uko. Saka isaidawo vanotitungamirira tisvike kumusha make tore zvinhu zvedu mwana wedu tozotangira ipapo. But usazviteno hasha. Handisina hasha baba. Unofana kuita zvinodiwa, unofana kuteedza zvakafanana baba wako mazuva akapindura kuno uyu. Hazvisirizvo. Chinoitika noti mukuwasha ndagara naye. Izvi ndio pepa racho andikaso. Teerera unzwe ndoda kutaura imwe nyaya yenyu kuda kubvunzwa chete nyaya yepfuma. Kana muchipindurana musapindurana noavara. Aiwa ini ndazwa kuti mataura ndaiti iye mukuwasha manje ka. Zvakaditira mwana wangu panguya kwa akaita mwana wangu nomagurina. Ende ndichiti pakatitonga zvakanaka pana hada kuzvishora. Mabva mateti mozo yamusi wa 20. Chikazondiroza musi wa 6 batitonga. Akaya nousiku zvinhu zvake. Kumukuwasha ari kutumira mwana nousiku mwana wake uku atapedzerwa zvambofamba sei. Teerera unzwe kama. Teerera unzwe munhu waMwari. Unotaura munhu anenge achida vakagara kudhara anenge akaramba munhu kudhara. Uzvinzwa? Anokunonge mwana wako aigara kusvika kuzvara vana vaisi vakazvara akaita se akarambiwa kare. Vanhu ava havana kunaka kana vatora vanhu vanhu. Saka ndopandi kuti Changamire. Vanhu ivavo hazvino kuzoona zvekutaura vanoita kuti havana kunaka vanoshembedza mwana womu. Leshiwo zvakutaura ndo zvandikasangana naye pamwana iye. Ndo zvandiri kukutaura kuti iwe kana wakuzopindura manje. Teere imbochinyarara kai. Kana wakuzopindura manje unouyoka unofana kupindura ngezvakanaka. Hapo ndopandi kana pandakaireso Changamire kuti ukatadza zvinenge zvatangana nopfungwa dzokutwa zvandikuwasha. Chimbomira ka. Waifana kumira wodzikama dai izvo wakapindurana naye kuti nochikuturwadza ndochakati zvakanaka. Dai uye akatondifonera ndakatomupa go ahead zvokuita. Dai nyaya musina kutomboya kuno. Dai sio kutaura kunoko akatokuita kuti musangane novanhu ka. Makatenda kupi? Iko kwamunofana kuenda. Handikuzvinzwisisa. Amaimboya kuno mese. Ndinokumbira Changamire. Batsireiwo. Munodzoka kwaari iwe ndiwe muchataura naye. Anokupai vanhu vacho. Kwete kuita zvisizvo ndoda kukubhadharisai $20 fine yokusanzwa kuti kana muchitaurana vanhu vakuru mari yenyu ndabvisa $30 yekuti nzwai. Unofana kuteerera tati foni munomufonera mangwana mumuronga kuti usati wadzokera kusendinari munopiwa zvinhu zvacho zvakutaura. Iwe ndiye fonerai. Vamukadira naye mweya. Mari yako yokadiwa mweya. Aiwa zvakwamuri muchataura naye ndiwo ndanopa masimba ndiye kungoti dzimudzidza iye ndiye anopedza nyaya nokuti ndikada kungoipedza panoda kungokudzidzai kunonzi kugara chete. Maemotions akashata panyaya. Kana iwe uri wrong nokuti hauna kuuya kubatsira baba vako mwana wako akarambiwa usipo. Iwe ndiye achapedza nyaya yako iwe. Thomas. Next.